Todaku na mata Tivese muani Wengweya Nyereti Yekupe Nyainga Veyangu Wamusi Unochki Sakwasho Kwazi waivadiwa vatereri nevatariri vedu, tinoda kukuchingamidzai kuchirongwa chedu Virtuous Woman, apo patinokurukura nyaya dzemadzimai. Donzo redu riri rekuti mudzimai wose aexcele paizvo zvawakasikirwa naMwari kuti uzadzise mukati menyika ino. Tiripo pakukurudzira kuti tive maVirtuous Woman mukurarama kwedu, mukugarisana nevanhu, mudzimba, kumaraini, kumachechi, kumabasa. Mukati mezuva ranhasi tinoda kuti titaure musoro wenyaya wekuti kuchengeta hama. Iyi inyaya inoitika mukati medu, ine kurwadza mukati memoyo yevazhinji, ine misodzi, kune vamwe ine kufara. Tikaverenga tichitarisa pana Proverbs 31 vesi ya 20 inotaura iyo ichiti, apa pane pachikurukurwa pamusoro peVirtuous Woman, inoti she opens her arms to the poor and extends her hands to the needy. Mukadzi watinototi Virtuous Woman uya anotonzi anovhura maoko ake achitambanudzira kuvarombo nekubatsira kune vanenge vachitambudzika. Mukati medzimhuri dzedu tinosangana nemasituation akadai, ndo atoda kuti tikurukure pamusoro pezvawo. Semazuva ese tine vadari vatinodana pachirongwa chedu kuti vatibatsire kuzeya nyaya iyi. Ini ndinonzi Dr. Alaisa Mbiriri. Semazuva ese regai ndichingamidze vadari vatiri pakati pedu vari kutibatsira nyaya yedu yekuchengeta hama. Ndoda kuti nditange nagogo vangu vari kwekutanga vataure zita ravo nekuchingamidza vatereri vedu. Kwazwai hama dzadiwa, ini ndinozi Gogo Neli Chiwandamira. Ndiri gogo ane murume sekuru Chiwandamira. Ndine vana vashanu, vazukuru vanomwe, zvizukuru mvi zviviri, kwasha zukuru vakwasha vaviri nemuroora.
ndafara kuva padare rino. Tinoda kukutenda igogo. Yes. Kwazai wateereri, ini ndinonzi Evangelist Mamunze. Ndine vana vangu vaviri, mukomana nemusikana, nevazukuru vatanhatu. Tinoda kutenda. Yes. Ini ndinonzi Sandra Manumano. Handisati ndaane vazukuru, ndine vana vangu va4. Yes, tinoda kutenda. Nyaya yatiri kukurukura pano, nyaya yekuchengeta hama. Gogo Mamunzi, ndoda kutoti titange nekutarisa mukati meshoko raMwari. Pane rimwe vhesi rinombotibata so rinowanikwa pana Proverbs 17 vhesi ya17. Ivhurei iyoyo, titangire pavhesi irori. Okay. Proverbs 17:17 inoti shamwari inodiwa nguva dzose, asi hama inoberekerwa kuti ibatsire pakutambudzika. Amen. Hama inoberekerwa kuti ibatsire pakutambudzika. Vhesi rakadzama iri, vhesi rine nyaya. Nekuda kwekuti riri kutotaridza kuti iwewe Alaisa wakaberekerwa kuti ubatsire. Nekuti utori hama, muhama dzako idzodzo ndo zvawakatoberekerwa kuti uite sei nai? Ubatsire. Hauna kuberekerwa kuti uite mari ugoita zvimwe uchingodai. Wakaberekerwa kubatsira hama. Ndo zviri kutiunza patopiki yedu yekuti kuchengeta hama. Maybe tichitori ipapo Gogo Chiwandamira, kana tichiti hama tiri kureva ani? Kozi vhesi raburitsa shamwari rikati hama. Kana tiri kutaura hama tiri kureva hama ipi? Dzipi? Kana tichitaura kuti hama tiri kutaura hama dzeropa. Kana ndichiti hama dzeropa ndinotaura kuti munhu anozvarwa nemasiblings, vana vemumba mamai wake. Kozoya vana vemumba mamai wake tinovati vana tete, vana baba munini. Kozouya kwaamai wake kuna ana sekuru, kuna ana mbuya, kune vazukuru wekusaidhi ikoko. Saka kana tichiti hama dzeropa, tiri kutaura hama dzakazvarwa dzeuno, kunyange dai dzisina mutupo wekuti ndiwe kwasekuru kana kuti ndiwe kwababa wako, but ihama nekuti ndedzeropa. Mai wako wakabva wako wakabva nehama dzavo, baba wakabva wako wakabva nehama dzavo. Saka dzese ihama dzinofanira kuti dzitonderwe kuti kana zvichinzi hama inokosha mukati meupenyu, ndizvo zvazviri kureva hama. Saka hama hadzizi limited ngoti vana vangu nevana vemunin'ina vangu nevana vehanzvadzi dzangu. Dziri kuti kwese ikoko kumadzisekuru kwakabva mbuya vangu, kwese ikoko ndizvo chaizvo kwakabva muroora. Kwakabva muroora. Gogo bado. Hama, kana tikataura nyaya yehama, chinhu chinonzi hama chakakurisa. Kwamuri kutaura ikoko kwamuri kuti kwakabva. Nekwakatobvawo vana baba vangu. Yes. Kwakabva vana baba vangu ka. Vanotori nana maini nana mbuya vavo nana mainini vavo. Dzitori hama. Ende idzodzo ndo dzinouya. Kunotounzwa mwana wasekuru kana kuti wasekuru kwakabva baba, kwakabva mai, vanouya kuzochengetwa. Ndo dzinonzi hama. Ndo muchivanhu chedu. Hama munhu vataura Gogo Chiwandamira kuti weropa. Dzikangodaro kwese ikoko tikangofamba kudaroko dzinenge dzakawanda. Asi isusu wezera redu tine patinogumira. Hamuzodzizivi. Ayo hadzizi dzedu. Dzinokwanisa kuedza tohamba dzamai vangu nekuva kutoti hama yamai vangu. Amataura chaizvo muromo. Ihama yamai vangu. Kana nichitopa introduction twedu twemazuva ano ana mbuya Chiwandamira kana Gogo Mamunzi tunobvunza kuti ndiani, kuti ihama yambuya yako, ihama yambuya yagrandmother. Asi kare zvazingadaro zvaingonzi kana hama ikauya kwakabva mbuya wako wakabara baba wako, ihama dzese. Kozoti kwakabarwa sekuru wako, uku ndimbuya ka. Kozoti sekuru wako baba wako baba, kuseri kwacho kuna sekuru ka. Ihama yani. Kana wakauya pamushapa mototi sekuru adini
auya vanobatirwa huku vese. Hazvitobvunzi kuti sekuru wapi, ndingonzi sekuru wauya. But hama dzacho tingazodzipedza here. Hadziperi kaidzi dzakawandisa kaidzi. Saka tiri hama akatese. Aiwa dzinouya musi umwe chete here hama idzi. Hadziwika muzuva rimwe chete kuti dzese dzauya one time. Dzinouyapo nepapo here. Dzichichengeteka. Aiwa maira vachienda. Saka tangoestablisha panapa kuti hama hadzina mugano. Hamo hadzina mugano. Kana patombori nekaukama kekuti uyu ndisekuru vasekuru vatete vane hameno ikoko itongori hama. Chii chinoita kuti hama, chii chinoita kuti vanhu vazowana kugarisana nekuchengeta hama? Zvinouya sei mukati mekurarama kwedu? Gogo Chandanira. Hama dzetataura idzika kuti vanhu vazotsvaga kuda kuchengetwa. Kune zvikonzero zvakasiyana siyana. Chimwe chikonzero chinonyanya kuuya ndechekunga munhu afirwa. Choti mai nini vashaya pasara baba munini. Iwe uripo unokwanisa kutorawo mwana wepo kana kuti vana vepo uchichengeta. Kana kuti tete hanzvadzi yemurume kana uchikwanisa kutora. Kazhinji zhinji tsika dzekare tanga tisingaiti zvekuti kana uchikwanisa vaingoti parufu pacho ipapo tete chivandamira vonai zvaitika pane zvichitorai mwana muende naye kupi kumba kwenyu. Saka vaitongosimuka wao nechinyi vane kana wakagadzira ukama hwakanaka nevana even wana wako kana vakakona wakuuya nemwana watete muzukuru vanobva vaziva kuti ndizvozvo wakafa tete wakafa. Saka ndo zvimwe zvikonzero zvekufirwa. Zvimwe zvikonzero kudawo kuenda kuchikoro. Muno muHarare muno mukazhinji vanhu mamisha uko kwanga kusina zvikoro zvakanatse kuti. Saka iwewe kana wa muHarare unotiwo mwana baba munini unzai mwana kunoko apinde muchikoro nekuti uko ari kutamba uko. Ndiwo zvimwe zvikonzero zvaite kuti vana vadini vauye vachengeteke. Kufirwa, kudawo zvikoro, kudawo mabasa. Mwana aonawo nzvimbo basa apedzawo chikoro. Baba munini ndakuda kutsvagawo basa. Uya ugarewo mumba mangu nemudzimai wangu. Mouya manje modini wotsvagawo basa nekuti zvese zvendiri kutaura zviri temporary. Kana aone basa achabuda achienda chinogarawo pake. Kana apedza chikoro chake achabuda achidini achienda. Saka ndo zvandinoona zvikonzero zvinoite kuti vanhu vauye kugara nevamwe. Yes, Evangelist Mbiriri. Chimwe chikonzero ngechekuti hakutorina kumba kwababa. Hakutorina. Alright. Zvekuti mungatarisire kuti mwana wangaende kuchikoro hapana. Saka unozotora kuti zvakusina ndakundotora mwana ini ndiri nani pakurarama. Ndoenda kundotora mwana wati ndipe kana uchigona mumwe chete kana uchigona vaviri. Wotora kuti arega ende wandopinda chikoro. Ndio chimwe chezvikonzero chekuti zvekuti tantu uri kutoona iwe seVirtuous woman kuti kumba kwababa munini hakusi kuita. Vari kutotambudzika kana kustruggle. Chirega nditorowo vana ndivachengeti. Ndezvipi zvimwe? Pakaucha yedu inotaura kuti pamwe uchibva kuchata munobva matopiwa kunzi endai nemwana uyu. Vabereki pamwe vanenge varipo asi vari kukundikana zvambotaurwa zviya kumuendesa kupi kuchikoro. Pamwe pacho ndepekuti imimi munenge musati maita mwana mune urongwa hwenyu mumba asi vemumhuri umu vatoona kunge manonoka nekuti isu kaucha inenge yati pamwe aroorwa anoonekwa kunzi ndimai nekuti abva aita chi abva aita mwana. Wabva wanonoka muri kuronga yenyu zvamuri kuronga munotoigirwa mwana kunzi chengetai kauyu tarisai zviri kuitika kumba kwavo. Zvambotaurwa zviya kunzi kuchikoro nekuti imi muri kugara muno mutaundi kana kuti mutori ticha muri kuticha mbuya Chandamira maiticha kaimi ticha ibva maenda nemwana uyu mubva manoita sei mubatsira aende kupi aite chikoro. Ndozve zvimwe zvinoita kuti ugare nehama ungosvikodhumana ubva wangoti uchipinda uchipiwa mwana mumereji wakutonga wakatobereka
watonaye izvozvo zvakaoma dhoko kuti uchipinda mumba unenge wakatopiwa ipapo nekuti pamwe pacho unenge usinambopiwa warning kazhinji kacho unenge usina warning usina kupiwa warning paunotozouya hausi kuuya kuzokumbirwa hausi kuuya kuzokumbirwa uri kutouya kuzosiyirwa mwana ende kare handifunga kuti wairamba patsika ndandiuda kuti paculture yedu taiti munhu kana aroorwa auya mumusha anobikiswa ndizvo chaizvo anobikiswa anopuwa imba kuti waundobikawo mumapoto akwayo paanopuwa imba paya anobva puwa nemwana kuti wekutuma saka mwana wawapuwa uyu awako unotofanirwa kuziva kuti aenda kuchikoro here ane basa dzakanaka here ndokuti mwana wadini wapiwa zvaitarisa here kuti une capacity kana kuti whether unayo kana una handitati tsika here mama tati itsika yekare iye zvino izvi tikaitaura sezvetiri kutaura izvi nagogoma munzi haichanyatsi kushanda kare yanga ine mabhenefiti nezvinhu zvakanaka zvakange zviri mairi handiti manzi vachitaura vaingoti vachirorana ikokoko wobva wanzi ona john ka watorooraka saka vana votichakupa ndi Hebert uyu naGertrude uyu munin'ina wako kana hanzvadzi yako hanzvadzi yako kazhinji vaitora munin'ina kana kuti hanzvadzi ndo vana vako vana vava zvanga zvakanaka nekuda kwekuti mechisvikawo mumba shuwa kare tisingatarisi zvakawanda wanda waite wekutuma kucherawo mvura kubika nekuti vana vanenge vakura vanenge vakutogona zvese wanga zvanga zvichitodiwa ndezvekuti muroora mainini vanenge vakunzi mainini maiguru vainobva vati maiguru muninga maiguru tobika chii nhasi maiguru ndonokucherera mvura here maiguru garden tadiridza here zvanga zvine advantage yakanaka chaizvo yekuchengeta endi kazhinji vanhu vanenge wagadzirwa murudo rwakadaro urwu vanavo vakazobva vakazoendawo vanotondera kuti maiguru vakatichengeta muna mukoma asi tiri kuda kutarisa mataura zvakanaka kuti zvanzi ine advantage yazvo zvaiita kuti iwo wapindawo mumba wabva wawana vanhu vekutuma ko time yebonding iyo yenyu muri tu kozi ndangotanga nekuitwa maika vane mwana ini handisati ndatobhonda nemunhu wangu ndakutotanga kuremedzwa tingaiti yanga zvaisakanganisa here ukama hwevanhu 2 ava kozi ndikangotanga kwekutoti ndichirikuda kudzidza murume wacho kuti ari kuita nezvei ndodawo kudzidza munin'ina wake nehanzvadzi yake ende toringotanga kuklasha imbamo zvaisakanganisa here ende poto yacho wakamboti mumbotanga kupindika kapoto kadiki watanga nepoto upenyu hwawo hwanga wakati omei nekuti kapoto wakutogara watoone poto hombe kana kumboti muruda kutaura nyaya muri 2 mukati memba pamwe kuti zvaiitika kumamisha here kuharare zvaiitika mbuya chiwanda kuharare handiti rakawakwa nevanhu vakabve kumamishaka uchiuya wachiuya muno saka muchiti kuharare vanhu vacho vaibva kumisha ikoko vachiuya kuno kazhinji chinhu zvindataura kuti itsika tataura kuti vanhu vaizoshanya kuharare vanga vaine maproblems avo kana kuti vanga vane zvinangwa zvekuya kuno kuharare kana kuri kumusha uko wanga usingangoti uchiroorwa wobva uye muharare mai mamhunzi wataura kuti waibikiswa mukamba kako apo nemba yako apo handiti wazvibataka kuti zvakati omei ini ndiri kufarira hangu pakuti pane vanhu vachava vaichengetwa kudhara ava anzi vaitonogadzira gadheni aitonodiridza vaitumika zvekuti vaigarika navo zviri nani vanhu ava handiti saka allright ngatienderei mberi tatsanangudza kuti hama dzedzipi ende zvii zvaiita kuti vanhu vaone kuita sei vachengete saka takatarisa mukuchengetana uku kunenge kuchiitika uku ndezvipi zvinhu zvinowanzokanganisika mukugara nehama zvinhu zvinowanzonetsa patinenge tiri kugarisana sehama
ipapapa pakuti uchigara nehama zvinoenderana kuti ndofunga hama yacho yauya mumba akaita sei, ari kuappreciata here kugara kwatiri kuita naye, nekuti aunzwa kauyu. Handiti tambonzwa ava vaitumika ava vedu vemazuva anava vangagone here kutumika kuti tine kagadheni kedaka kari kuda kudiridzwa kuti tisatenge muriwo rini mangwana kumusika. Unomugona here kumutuma, ari kuappreciate here zvauri kuitawo iwewe mumba. Ndo panooma kugara nehama nekuti isusu bemazuva ano tinobva tadedza kuti tumaspai kaunzwa pai kauya kumba kuzoongorora iye wegave. Ini ndatobata zvakanyanya zvava zvakanaka, but vedu vemazuva ano ava havachisiko ikokuku, ari kuuya kuzoda kudzidziswa. Ashayikirwa handiti namai, but kumashure uku ane vanhu vaakatakura. Vaivaye vati chengetai mwana vaivayeka vanoda kutonzwa kuti adyei, ageza here, nekuti ni pane wangu ka handabereka. Iwo pawanzoenda kuenda anodiridza anobvunza unzi wacho wake anga achiitei. Saka ndoma kune maclass monitor vane vachimaka vari kuseri. Indinototi naiye wacho auya mumba dzimwe nguva anenge atoriwo futi chi ari kutoitawo kamonita, ari kutoita dambudziko rekuti rasiyana nezvanga zvichitaurwa izvi. Kuve Virtuous woman uya pamwe waakutozono kundikana nekuti uri kubayiwa hausi kunobuda nekuda kwekuti vasiyana nevanhu vanga vachitaurwa. Alright, taona kuti hama ndedzipi ende dzanga dzichiuya sei mukuchengetwa umu. Handitika kuchengeta hama kune maadvantage here? Mambotaura inye kutumika aya, but ngatichimatambanurai zvine advantage here? Evangelist Mama. Ini ndinoona zvine advantage hombe. Chikonzero ndechekuti ukanyanya kutarisisa futi mwana hama yachienda zvaari kuita unotozoona zvakaipa kusaidi kwakaipa. But ukamutora sevana vako kungomuvhengesa nevana vako hazvina dambudziko. Kana chandakaona chimwe chine dambudziko ndechekuti wachengeta hama, but kana wakudya unosiyanisa kuti zviwana wako zvinenge zvakati wande zveuye zvinenge ukangoenzanisa naiye wacho kazviona takaenza kana iri nyama kana ari mapisi 1 vese paanozoenda munosvika maplates harambi nokuti anoziva kuti takangofanana pakudya. Ndakaona advantage imwe pane mumwe akachengeta hama. Akachengeta hama kubvira kari kamwana kusvika akura. Izvi ndakazviona nemaziso akura. Akazoenda kumhiri kwemakungwa. Haana kukanganwa wayo wakamuchengeta. Gore renzara riya aitumira zvinhu neheye. Waidya wakatambarara pavharanda, vamwe wachishupika wasina kana. Gore aishakwa 2008 zviya iri gore iroro. Shuga dzakadai, mafuta akadai, zviri kubva kune mwana upi wavakachengeta uya. Saka ndakaona zvine advantage yekuchengeta. Ndizvozvo. Imwe advantage ndirofunga indirotora example yemumba pakarora baba wangu namai wangu ndandichiri mwana mudiki. But pendanga ndaakuzoziva handina kuziva kuti wetaingoti mukoma Herbert ndaifunga kuti mwana wababa namai wangu. Kukura kwese kutozosvika tatu akure nekuti mukoma Herbert wakangopiwa baba wangu namai wangu nebrother yababa wangu mukoma Herbert ava. Mushure mekunge wambochengeta masiblings avo emudumbu imwe chete chaiyo
vakachengeta musikana nemukomana avo taizivo nditetawo avo ndi baba munini but uyu takakura tichiti ibrother yedu mudumbu umwe chete until tatokura advantage takaona pakukura nabhudhi wedu avo wakatidzidzise zvakawanda nekuti baba wedu waiti endai kumunda taibva taenda tese saka tainzi sakurai petaisakura taisakura zvakadari kubva panapa maekazi acho anga akareba saka mukoma hebheti vaizodari waiende pane the youngest taipuwe malaini ekusakuraka saka ukaenda pedyo namukoma hebheti waikuganura wachisakura uchienda wakasvika uko wakasvika uko wodzoka wokuganura saka taivada zvikuru nausiku kana mukoma iwayo takatozoziva papa yekuti mukoma hebheti mwana wababa mukuru baba wangu kana pawakazofa waifa chingoti endai mudaidza hebheti atoroora atoana zikuru endai mudaidza hebheti endai hebheti ari pano here mamupawo here zvakati hebheti nanhasi ini ndakaona advantage yekuti kana zvikaitwa murudo kune Virtuous umanika murudo kuti aiwa tatora hama imwe yenu yaichirwara advantage yekuya ichirwara ndeyekuti iwewe uri pedyo nevana chiremba nevanhu nekukwanisa kupawo chikafu chinodini is an advantage to the sick munhu anorwara. Yes, maimanamana zvina advantage yekuchengeta hama unenge uchiita murudo ukaisa rudo hauzotsvagi zvakawanda. Chinotikanganisa ndechekuti tinoda kuongorora saidi rakaita sei rakaipa rakanaka tisingaite sei tisingarioni. Saka kuchengeta hama advantage yacho haikone isusu vemazuva ano unoda kuzoona kuti mangwana azondiitirei izvozvo ngatisiyei ingochengeta nekuti auya zviri kutaurwa izvi zvekunge munhu anga musingatozivi kuti hazi wababa inini ndakazviita. Mwana wababa mukuru akabudira akanga ari kunyanyisa kuya kumba kwangu vana vangu vari vadiki paakabva pamba akuenda kuUK vana havana kunge vachitoziva kuti hazi wangu wanogara vachitovhunza kuti saka kana ndichiverenga kuchikoro mama ndaiverenga kuti kuna mukoma Jimmy kozouya inini saka mukoma Jimmy vanouya rini because wamubata sei wamubatanisa semwana haikona ukatadza ukaselekta zvava zvitaurwa nagogo Mamhunze zviya kuti wabva wasarudzisa kuti kana ndiri kupakura mupureti kana iri nyama yembabvu iyaya isina chicken isina chinhu iyaya ndoiri mupureti make inoita kunge chihombeka iyo haina chinhu ndio yawamupa zvakashata but ukamuchengeta mangwana zvaanokuitira. Regai nditi rudo rwemwana wokumunhu wokuchengeta hama yekuchengeta anoziva rukuru anotoziva ari kwaari anoziva kuti ava ndimai vangu ava vakandibereka asi ava ndimai vakandiitira vakandichengeta kuti ndive zvandiri. Munoitirwa zvimwe zvinhu zvekuti dhoku unopererwa nepanhu padiki diki pawakaita kamineti kadiki diki kawagara nako pamwe wagara naye kwemwedzi ava vakakura vachigara nemunhu akatozorora iwo pamwe unenge wangomupiwa oyi mwana uyu ari kuda kugadzira mapepa ekuenda kuUK iwewo mumba mako haugoni kumutambira nekuti hazvisi kuita sei hazvisi kubhalanza. Vanhu vaMwari ngatitorei nguva iyoyo womuchengeta Mwari vane chinangwa nazvo vanokuitira isusu vemazuva ano tikunyanyotarisira reward yegreen yeUS kuti achazondiitirei but reward rizhinji yandoda kuti tinowanaka inobva kuna Jehovha ndohombesa. Asi tiri ipapo mataura zvakanaka kuti vamwe vana vanouya anditya vochengeteka ende haazombokanganwi kuti ndakachengetwa. Vese here vana vanochengetwa ngatingotarisei kune vana vari kuchengetwa ava variko here vana vanoshungurudza
kuchengeta vanokuisa papozisheni imwe inorwadza yokuti unotadza kuziva kuti mwana uyu ndomudzosera here ndoita sevariko here havako here vanhu vakadaro vanonetsa variko zvakatonyanyisisa unotozotsumba kuti dai ndakaziva ndisina kutora vakawandisa ndo vakatowanda vacho iye zvinonyanya kuwanda nezvimwe zvavari kumwa zvinodhaka izvi havachagarika nawo nechimwe chinhu chinoita kuti vasagarike nawo ndeko kuuya kwaaita ndamuigirwa kaini ndanzoendai munochengeta mwana uyu but ndokune maklasi ndokune vanomonita pane vari kutomaka kumashure pamwe mwana uyu atoya zviri genuine iye haasi kuzvida but nekuda kwefoni idzi technology anotonzi wakagara mumba mai Mbiriri makagara muri kutodya zvonzi kana kuti makagara muri kutotandara zvotonzi izvo iwewe dera chete kuti ehe kana kuti aiwa achitovhunzwa mibvunzo yaari kuvhunzwa mupureti mako mune nyama 2 here kana kuti unongonzwa muchinzi mune 2 kome vamwe vacho mune 3 ari kutotaura pafoni ari kutovhunzwa iye pamwe auya achichengeteka asi vakamutenderedza vacho ndo vanomuita kuti asachengeteke kozoya imwe nhini yaunopiwa zveshuwa yataurwa nambuya mamhunze kuti inenge ichidhakwa imwe yacho inotoya ichitotaura zvaanoda kuti mugari muite zvese izvi kaizvi pane ruoko rwababa wangu ka pane ruoko rwababa wangu unenge wapiwa pamwe wababa munini kana kuti watete tete mai vangu vanototaura kuti mubudirire mai vangu ndivo vakatoita kuti zvidaiwo saka pane ruoko rwangu kuti mutororwa mari dzacho kuti murume dzakabva kunani kwandiri ndii ndakato inini ndanga ndichida kuti shuwa wana unogona kushunguridza hama kana madzichengeta nofunga masvondo apfurayo ndakaona umwe munhu tichitaura hedu tiri petaitaura zvakanzi vakomana ndotora mwana wasekuru akundibira mumba macho laptop yangu yakaenda kamera yangu yakaenda omubvunza ko kamera yangu yakaenda kupi sekuru ndakafunga ndichadzoka naye saka ndomudiko mwana uyu ndodzorera here kuti ndimudzorere kumusha kwacho hakusi kugarika hakusi kutomboita ndoita sei saka ndiri kuona kuti dzimweni dzenguwa virtuous woman uri mumba imomo zvinotokuremera nekuti mwana inobva aita mbavha yotanga kukubira and wamwe wanochengetwa handiti ndataura kuti anenge ari mukuru kune vana vako vanotanga kuabhusa vana vako imo mumba imomo so wochaya kuti vakomana ndakandatora mwana uka ndandatora sisi ava kuti ndivaendese kuchikoro votanga kutoabhusa nekuti mai hausweri uri pamba hausweri uri pamba mai baba ipapo gogochwandamira ndakatonzwa mumwe akatotorerwa nemunin'ina wake laptop akanotengesa kubhawa ine basa rese reupenyu hwake yanga iri imomo basa rake mulaptop akanotorerwa kwete nemumwe nemutorwa nesibling nemunin'ina wake wavari kugara naye brother yake yotora yanotengesa apedza izvo zvaari kutora zvinhu zvamaiguru mumba achinotengesa akasvika pakuvhunza kuti kwekumuendesa ndekupi hakuna kumwe hama kwekumuendesa ndini inini mukoma wacho nehanzvadzisikana saka toita zvokuita sei abva atotiza uyo akuhanzvadzisikana kumukwasha nekuti asiya aita zvinhu zvisingaiteka uko kuna mai guru vatengesa laptop zvinhu zviri kutengeswa watsurwa manditsurirei handitsiurwi saka vakadaro unototi isi tiri kutaura hama dzekuti hama chero wacho ari mumba baba muninava vari pedyo rega ndibetsere vana mai kuchengeta mwana uyu vana mai hapachisina ndimi mega ndimi makatotarisana muri 3 iwewe hanzvadzi nevakomana vairi mumwe wacho ndiye tokuitira izvozvo saka zvinosvika pakukushungurudza zviya zvazvo kuti kazhinji kacho unopedzisira wabatikana
warwadzikana zvokuti unoti ndoita sei, wozongoti inini chandoziva ndechekuti Mwari ndiri kuita zvakaita sei chakanyanyisa. Chandinoda kuramba ndichitaura ndechekuti nyange ukaomerwa pausingabve ndepana Jehovha. Ngatirambei tiri pana Jehovha mukuomerwa, mukufara, mukutambudzwa nevanhu ava nehama idzi. Ende dzinotaura kutaura kwekuti kana atobva pauri papapa anzi chimbodzoka ngaauye kuhoridhe. Amai ndokunonotaurwa zvese, ndokunonokurukurwa zvese. Nezvekunyepa mapedza kuguma munzi nezvekunyepa kunzi ivo vakazotengerwa magumbeze, ini handina kumbotengerwa gumbeze. Yeti pamwe wakatotenga magumbeze ukavapa wese, but havagutsikani. Ndachida kubvunza kuti kana mwana aba mumba laptop zvakanaka here kuti uvharidzire, nekuti kubaka police case ka ukazotora mwana watete kuendesa kumapurisa panomira seya, nekuti ipolice case kai uri kuchengeta hama yokubira. Inini sehama yacho handiti kana ndiri mai guru vake ndiri kukwanisa here kuenda kokumamunzi, ndinokwanisa here kunomuripota. Kana ivo veabhusava mwana watete wandatora wandiri kugara naye ondiabhusira makanaka, ndinogona here kunoripota. Kozi nyaya dzacho ndo dzinobva dzazongovharwa kunzi haugoni kunosungisa mwana watete, haugoni kudii, haugoni kusungisa bamunini. Panofambiswa sei ikoko mamunzi? Indanga ndichifungidzira kuti mukambotanga mambota toti mwana wateteka mondotaura kuna tete kuti ndo zvaita mwana. Iwo kana mukazosungisa batete vacho vakudini, vakuzviziva. I think zvinenge zviri nani pano kungotanga ungoti kumapurisa mwana akaba asi ndakamuendesa kumapurisa. Zvinozobva uku manje uku ndo zvinokubaya setsono sebvumbi. But mai mamunzi ndareperwa mwana wangu kaini panapa nemwana wasekuru ndaichengeta baba mati kurepa mama taura kuti kuba zvese zvakafanana. Asi ini ndikuona pointi yavo iri pakuti nyange mwana arepwa ndakutofanira kubata foni ndakutotaurira tete, kuno tete ndo zvaitika. Kana mbuya vacho vamwene kuno ndo zvaita sei, ndo zvaitika. Saka ndakudai pari zvino tiri kunanga nemwana kumapurisa toenda kuchipatara kuti zvinhu izvi zvinofanirwa kuti zvibude pachena, kuti dzimwe nguva nyaya yacho inokubhekifayira. Tiri hama tiri hama. Ini ndo zviri kutaura tete mamunze vachiti unobva wazoenda zvamuri kutaura muchiti munoenda munotaurira kuna tete, hauchatauriri tete chete. Inini ndiri kufunga kuti totaurira vemumhuri, nekuti ukataurira tete chete zvichanzi nekuti kune vanomiraka vachiti nokuti mwana wemukwasha havainyepera kuti akarepa kana kuti akaba. Yerepi inobuda zvakanaka, inobuda zvakanaka toko, but yekuba iri kutaura tete mamunza ukada kungoitora muzekezeke so haibudi. Unoidzorerwa iri kwauri iwo kunzi aiwa vakaronga kuti amuti baba hana kuba uya pano iwewe. Kana wazovhunzwa usati wakaba iti vakati vakanditorera, inogadzirwa mai Mbiriri, inogadzirwa. Saka inotoda kutoti kana zvatoitika iwewe ipapo mwana uya aba atoba chinhu changu chihombe ari kutoti akatochitengesa haatorina. Saka ndatotora mapurisa nditori navo pandiri panapo. Wotaurira kana ari tete mai vacho, wotaurira kana hanzvadzi, taurira vanhu vacho vemumuri. Nekuti ukazviregerera pakutanga ndopatiri kutya ipapapo pamuri kutaura. Saka kanobaka wani takutongomuendesa kumapurisa. Anenge ambobaka wani here mai akabaka wani kuti umudzidzise zvawaita izvi zvakashata. Uri kuona kuti icondition yakaita sei yekuti aba chii. Aiwa kati chata aba nyama mpoto handinyaya kai, handinyaya. Aba laptop iri kushanda kuti yauya aende futi kuchikoro nyangwe kari kekutanga ikako ndomanditi nchinyarara. Asi wenyu munomuendesa here kumapurisa semaendesero amunoita mwana watete? Panyaya chaicho chaiko kana wako akubira laptop muendese kumapurisa anodzidza.
ukati mangwana achazoita anonoba mota yomwe munhu manje chinhu chikuru waakuzoti mufunge mwana wangu yeka ndazviona kuti anoba akambondibira laptop akambondibira zvakati waakude kutaura nokuti mapurisa kana wakabiwe mota chinhu chikuruka mapurisa akutora munhu kuda nekusai kuda kuvharidzira nekusai kuvharidzira mapurisa akutora basa rawo ndizvozvo ende waabira ka pamwe haana kubira iwewe aenda anobira wepa next door vabva vataura kuti mwana wepapapa kana kuti muzukuru wepamba apa imi maakuda kuvharidzira iwa komana musadaro kani tinogona aiwa chinhu chatiri kupedzedzera mazuva ano kupedzesera zvinhu zvakaipa ndopanotaurwa stori iyaiya yekuti mwana akati kuna mai imimi huyai kuno kujeri ndimi ndida kutaura nemi iye aisada kutaura chete akarwadziwa ka nekuti vaipesedzera kava vanava mangwana hauna kuita chakaipa mangwana vachivharidzira aita crime hombe azonobaya motikari kai kana kuti azoita chimwe chinhu chihombe abreka pamba pemunhu saka ndo patiri kutaura apa kuti chero ari wako munhu waMwari ranga mwana nenzira chaiyo kuti izvi zvinhu zvauri kuita hazviziri izvezvi ndo zvinotangwa ka aba shuga nhasi aba dhiringi nezvidiki ka atanga kukicheni apinda mubedroom chaimo uri kushaya mari mangwana ndiri kushaya mari pandiri kuisa wozodiscover kuti ndiye aiwazve wagara naye ka pasi naye gogomamunzi wataura naye ka panapa ndiri kushaya chakati ibva wamuranga ipapo asi vana vekuchengeta ava munomboziva kuti vanonetsa kuranga vana ivava because kune mamonita ari kuseruko kuna ana mbuya vacho kuna ana iwo tete muridzi wemwana vanenge vachiongorora kuti mwana wangu ari kurohwa zvokuti dzimwe nguva unongosvika pekungoti uyu handiite sei handibate handirovi nyange akadzoka ine bhuku rake rekuchikoro akafoira handibvunzi handiite sei nekuda kwekuti vari kumashure vanenge vachizongokuti vachizofidwa information iri wrong ndo vanoita kuti utadze kuranga zviri nyorere kuranga vana ava vatinochengeta hazviziri nyore kazhinji zvacho mapedzisiro acho ka mwana wacho wauri kuchengeta anotozofall into disadvantage ini ndiri kutaura chaiyo kuti nherera unogona kuichengeta pamba pako waichengeta maclass monitors aya vanonga vachidini vachitaura vari kuseri ikoko iwe ude kuedza unane hwako mukupedzisira mwana anoti pano ndiri kushushwa ndiri kunetswa ndiri kudari munomboziva kuti kana uri kudzidzisa mwana kune mavisitation atinoenda kunoona mabasa evana kuzvikoro kesi yendakaona yakanga yakakura yendakanzwa yakarwadza uri kuchengeta mwana iyeye vana vari mumashure vari kuti ibvapo uri kuchengeterwe chii dzokera kumusha unoga kumusha kwacho hakusi kugarika wonzi dzoka ipapo vari kudya chii vari kukushandisa chii ko mwana wari kushanda wozoenda kuvisitation mai vaya kunoona kanzi mwana ari kumboye kuchikoro here kasi mwana ndiri kuchengeta kanzi haasi kutomboya kana kuchikoro kwacho wosvika kumba wamubvunza kuiwe ndabva kuchikoro hausi kuenda kuchikoro iye hama yori kuchengeta iwe matondinetsa osvika kuchikoro yakurova maprefect manje wodaidzwa mubereki uya uyai kuno mwana wanyu munoziva mudzidzisi akachema mai vava kuti aiwa regerai ndichidzorera hangu mwana ndazvikumusha vakachema vakati please don't give up on this child mubatsirei ticha kuchema kubudisa misodzi pamberi pemberi kuti musamudzorera mubetserei nesu tichibetserana naye but zvakakona mwana iyeye azorova prefect zvikati naheadmaster chiuya henyu mutore mwana wanyu mudini ndikakutaurirai akaenda kumusha ikoko but chendode kutenda namai ava vanga vachengete mwana uyu vakati ndichakudzidzisa uri kumusha vakamudzidzisa vakamutengera zvese ari kumusha ikoko akafera dismally form 4 akati muromo wavo wakataura kuti handidi kuti uzofera uri kumusha ugoti hamuna ndakashaya kandidzidzisa exam fee zvese ndinodini headmaster zvaanokumbira ndinozviita nhasi unoyu haana kana o level haagoni kana kushanda chimwe chinhu
aitirwa zvese nekuda kwemaclass monitors aichayafoni achiti uri kunetswa uri kudini mwana iyeyo akatadza nanhasi ndanga ndinoda kuti maclass monitor murutaura ka iwo akatokundikana naye yes saka vakukusaidzira kwauri kuti we uchiita zvakanaka isusu takatokundikana wakundikana wakuda kuchiziva kuti kwauri ikoko futi zviri kufamba sei ndio mamonita akakundikana kuchengeta mwana wavo ivo havasi kutokwanisa asi vakuda kuziva kuti saka uri kunyatsopiwa pakurara pakanaka here ivo akatokundikana ivo pari kutaura futi tete Mamwinza vakakundikana kumuchengeta ka naivo futi vakakundikana muupenyu hwavo zvinhu zviri zviri pavanhu pava vari kuda kumonita zvokuti asi ivo vakakundikana kumuchengeta ivo vakakundikanawo. Alright, ndoda kuti timbopa shoko kumamonita aya maclass monitor aya kozi vamwe vacho vatoriwo madzimai vane vachishungurudza muri kutochengeterwa mwana wemuroora asi muri kushungurudza kuti muroora wacho hamusi kumuappreciata. Vatori madzimai vanotopfeka uniform dzechechi asi vachishungurudza munhu ari kuvachengetera nherera yemumusha mavo vachishungurudza munhu atopinda samai ari kutokavhiridza nekuchengeta vanhu vari kutambura mumusha imomo. Chimbondipa ishoko rimwe chete kumaclass monitor yatovati kudii? Ini ndinovati kana vari munamati vanhu vatiri kutaura vari kupfeka vachiziva kuti kuna Mwari siya ari kuchengeta aite rupande rwake kana ari kuchengeta waita hutsinye aita hutsinye regera Jehovha atore nzvimbo yavo. Ndizvozvo. Yes, Gogo. Ini ndanga ndiri kuti kuna vari kumonitawa kuti kana mai vari kuchengeta mwana tatika kumaKristu anotopfeka ngatirege kupfeka mbatya chete tisina kupfeka Kristu. Ndizvozvo. Nekuti tikapfeka Kristu zvinhu zvese ava vari kuchengeta mwana tinotovanamatira kuti Mwari batsirai kuchengeta kwavari kuita mwana. Saka kana tiri vanhu maKristu akapfeka ngativa tapfekai nemukati kuti zvinhu zvese zvifambe. Indani chide kuti vanhu vari kuchengetwa ngavaziyewo chinangwa nekuti vakaziye chinangwa chavauyirira pamba pangu ka vaya vane maclass monitors aya kana vakadeko vanoona pakasungwa neutare nekuti yari kuziva kuti akomana inini ndiri murwere pano wakomana ini ndoda kuita chikoro nekuti ndoda kuzoita zvakati mukati meupenyu. Munhu anongovhevheteswa pese pese ndiye munhu anenge asina chinangwa nekuti kana une chinangwa chekuti what do you want to be when you grow up, what mwana I want to be a doctor, mwana ngazive kuti what is being involved mukuva doctor. Saka agara patete agara pasekuru kana vaya vakange vakutaura kuti ini ndakauya pano kutsvaga chikoro inini panapa ndakauya pano kuti nditsvage basa ini mazuva ano ndiri pano ndoda kutsvaga passport yekuti ndiende kupi kunze kwenyika. Munhu akaziva manje maclass monitors aya kana vakataura iye ane chinangwa maclass monitor anogona kuzonyarara kuti uyo akapusa uyu tikade kumutaura zvakati anongoti saka ndofunga kuti akaziva chinangwa maclass monitor ana dho. Alright. Pane point yandoda kuti tauda kuti tichipedza. Pane point yamataura yemwana uyu akazodzoserwa kumusha. Ini kana ndikasvika zviri nyore here kana kuti tingati pane pamwe pekuti wanyatsosvikawo pekuti chokwadika apa ini ndakundikana. Zvinoita here kuti tichiti aiwa mwana uyu ndinoteteka mwana ndinogona kumuchengeta muinaye kozi mai vemwana uyu vanogona kunge vari vapenyu imba vanayo but chavari kushaya ischool fees handitika mai vemunhu uyu vanogona kunge vachigara zvavo kwavari kugara muno muHarare asi vachiti mwana kuenda kutauni imi mune mota chigara ine mwana ikoko muchingopinda mutauni. Zvinoita here kuti ndichivati aiwa regai ndikupe yangu mari yebhazi mwana achigara ikoko kumba kwenyu achigona kupinda mutauni kana kuti regai nditi school fees nemayuniform nemabhuku ndinotenga mwana ari kwatete asi yangu space yangu nekuti tambotatsurana space yemba. Saka magumbuka here mainini kugumbuka tatatsurana but zvine zvichida kuti tipanane space inini I will still do zviri kufanirwa kuitwa pamwana apa asi nekuda kwekuti mutauro yacho yavhiringika ngatimbopananai space ari uku asi zvese zvinodiwa nemwana ndichiita. Inini ndinoda kuti ipapo
pakanaka. Chakanaka kumunhu wese, munhu ngaagone kuchengeta mwana wake. Amen. Kana uri able-bodied person, hausi kurwara, wonawo chawakabereka ichi chichikura, chisiri kumba kwani, kwemumwe munhu. Ukada kuita mbodza, inini ndati nhasi ndiri kukuchengeterai, tagara pasi, taona kuti mwana uyu ane maweaknesses akati. Zviri the best, it's 100% correct kuti enda unogara kumba kuna mai vako. Achengetwe ari ikoko, mai vachibatawo shamho vachiita madana, kana baba varipo vachiitawo mai madana ekutsura mwana wavo. Izvi zvekuti ndibva ndakuchengeterai ndichigara naye tiripo, kune imimi mataura kuvemenywe kuti kare imimi zvanga zviri correct. Kwatiri isusuka idi zvimwe zvacho zvino kurema, nekuti inini ndine vangu 4 handiti mabva mandipa mumwe wechi 5 kana kuti waita 6. Ndiri kuda kutraya kuita zvinhu zvese, ndichimuka madhoku ndichimhanya, ndichienda kunoshanda handiti. Ivo mai vakagara variko, vari kubva vaita class monitor variko. Ngavauye ngavachengete, ndichivapa mari, ndinobvumirana nemi. Chevambomutorera kuna tete wake wari able-bodied chii, kuna mai vake nababa vake, ndo pane mistake titonga tatanga taita iyo, nekuti wataure zvakanaka mai mano kuti munhu ane zvese akadzidza ane basa, unotora mwana wake kudii. Tatora kapamwe tete pamwe vari kushaya havo, but vari kugona kuita, ndinogona kuvabatsira ari ikoko. Hapana chakashata, chitangai nekubatsira ari ikoko, kwete kude kumbotora unhongwa hwekumbogara nemwana wacho mozoona kuipa zvaipo. Pamwe mbuya chiwandamira ndamupiwa kana kuti tete Mamhunzi ndamuigirwa, ndabva ndakonana naye ane chikonzero. Waigirirwe chii mwana ana baba namai vari able-bodied? Paanounzwa ndinenge ndisina simba rekuramba nekuda kweculture yeye yataurwa yayi, handina simba rekuramba. Handitika mwana uyu zviito zvake ndo watati ari kubaka uyu, ari kuda kubata mwana wangu mumba uyu. Saka zviri nani ndoti mwana uyu nenyaya yekuti ina andigoni kugarisana nembavha, akutondikanganisira manharaunda andinogara nayo, ngaachienda. Kana kuti mwana watete panapa akutoita upfambi, ari kusvika pamba usiku, ari kuunza vakomana pano, ari kuti ngandichimuendesa, asi kana achiri kuenda kuchikoro ndinomubhadharira riko kutete Mamhunzi. Zvakanaka maningi zvamataura. Mwati munomuchengeta ka? Handisi kuramba kumuchengeta, school fees ndobhadhara. Zvese ndinoita ari ikoko kwamai wake. Mubvunzo wangu uri pakuti manga muchimuchengeta iye 1. Saka madzosera kuna mai vake handiti, kana motenga zvekudya zvaairya, muchatenga chemunhu 1 here kana kuti izwai vhesi ratatanga kuverenga ramaverenga Proverbs 17:17 riri kuti hama yakabarirwa kubatsira, handitika kuchengeta vamwe. Zvirizvo ini ndinokwanisa kuita unani hwangu, handikwanisi kuchengeta mhuri yatete yesezve, tete nemurume wavo nevana vavo vese. Kana ndichivabatsira ndochiti ini tete ndinogona kukuendeserai mwana 1 school fees, handitika neuniform nezvake, kuzi tete ava nyangwe ivo vazvarowo vana vavo vanga vachitarisa kuti vana vavo vochengetwa nevanhu vese here, zvofambiswa sei. Ini ndinogona kuchivapawo 2 lita ne2 kg yeshuga, 2 lita yemafuta ne2 kg yeshuga neschool fees. Ndakanangana neuyu, musazotitora fanka hatisi kuzonochengeta. Aiwa, fizi ndichaendesa, handitika fizi ndichaendesa. Mwedzi uno wasvika ndichaendesa fizi. Pandiri kuendesawo ndichaita zvataurwa nadhoko, ndichaitawo zvandinokwanisa. Uyu mwanasikana andapiwa ane zvaanodowo zvaanoshandisa, handiti semwanasikana ndiri kuzviziya, handitika tatitete ava variko vapenyu, handitika vari kutogona kuita zvinhu, but tangukonana nemwanasikana upi uyu kauyu. Saka ndichamuitira pandinogona, asi chinhu chinonzi school fees ndichaendesa. Ndichaona kuti kudya
kana ndichiendesawo bhodhoro recooking oil, sugar nemafurawa nesipo nezvemwanasikana wangu uyu ndinoendesa. Tiri kuzvipa dambudziko tisu nekuti muri kutaura kuti vanhu ava vari able-bodied people. Ndizvozvo variko wambomutorerei kana wamutora nerudo rwekuti ndinoda kuchengeta? Pamwe ndine ndisina kutora ndega ndendapiwa. Ndio zvatiri kutaura. Iwewe haugoni kuramba ndigoni kuti nditi handisi kuda. But ndokuka ipapa ndopamambotaura vari able-bodied vane zvese but akundikana kugarika naye. Ndo watiri kutaura mwana uyu aiwa auya ndandaona kuti kumba kwavo zveshuwa pamwe tete vari kushaya asi inini ndazokonekana naye nezviito nemabasa ndabva ndaenda kuna tete nekuna mbuya nekuna hanzvadzi yake wandigere naye mumba kuti uona kashamwari zviri kuita mwana uyu isusu nehanzvadzi yatokundikanawo yabva yatoti aiwa idi yakundikana. Ndozvamataura kakuti akadzorerwa kupika. Dari mwana wako Tinashe iwewe ari kudaro unomurasira kuna ani? Tinashe havana kwekumurasira but ana mai vake nababa vake vapei. Anditi wamutora semwana kuda kuchengeta semwana but mbuya chiwandamira ndinoyambotitaorero matora mbuda kuita virtuous woman handiti saka hamuna kurasa kumudzoserako you are still a virtuous woman. Exactly. You are still a virtuous woman. Ini ndinofunga kuti. Amen. Matigonera ipapo. Ngavativerengere pana First Timothy. Toda kuti ichokwadi tinofana kuchengeta tinofana kuchengeta hama. But kuchengeta hakuzi limited kuti ndikumuchengeta ari mumba mangu. I can still help this hama. Chitangai naizvozvo. Koko kwariko. Chitangai naizvozvo kutoziva kuti hama tinadzo ngadzichengetwe dziri kwadziri nhasi iye zvinezvi hama dzedu dzetinadzo ngadzingochengetwa kungoongorora so ngatizive kuti sekuru kana dai vasina kutaura sekuru kuti ndaremerwa iwe ona kuti sekuru waremerwa mwedzi uno ngandiendeso paketi renyu reshuga kana kuti mwedzi uno school fees atobvumirana navo ngavachengetwa vari kupi. Saka point iyo yakanaka ngati iyo vhesi yekuti First Timothy 5 verse 8 asi kana munhu asingachengeti wokwake zvikuru weimba yake warasha kutenda apo kapo wakaipa kukunda usingatendi apo kapo. Gogo vhesi iyo inobata tese iri kutobata inini mai vemwana ndikazvara mwana wangu ndisingagoni kumuchengeta nyangwe neni ndatorasa kutenda gona kuzvara wakaipa kana uine mwana wausiri kugona kuchengeta uchimirira kuti achengetwe nemunhu iwewe wega samai vake wakakundikana kana gona kuti Mwari ndipei simba rekushandira mhuri yangu but zvakadaro hanzi varombo tichagara tiinavo tichigona kuti ngatichibatsiranai sehama kuchengeta but iwewe kana uripo uri mubereki une mwana uri able-bodied ita unani hwako kuchengeta mhuri hama dzozouyawo dzokubatsira iwe uchigona kuita unani ukatadza kuchengeta iwe wako zvara ende kune kwengoti uchangozvara uchizvara but vana vacho vasingona kuvachengeta ndo pari kutonzi wakaipa kana warasha kutenda chigona kuzvara vauri kugona kuchengeta. Ini hangu hama kuna Proverbs kuya 17 kwanzini ndakazvarirwa kubatsira ndochigono hangu kuita sei kubatsira vanobatsirika vari kwavari ngavabatsirike vari chinai vari ikoko vatazochengeta obatsirawo vari pauri vanagona kutora ndikagona ende vacho vauya ngavagone kudii kuchengeteka. Yesu ndoda kuti vaverenge First John chapter 4 verse 20 kana munhu achiti ndinoda Mwari achivenga hama yake murewi nhema nokuti usingada hama yake yaakaona ungada seiko Mwari waasina kuona. Mapaonaka tiri kuti ngatichengetei nemwoyo upi wese werudo. Saka kana ndikamuchengeta ari kumba uko ndamuchengeta nerudo. Ayo zvakangonaka gogo inandisi kuramba nduti zvakanaka kumba kwake kumba kwavo zvakanaka musamirira kuti pamboite hiccup mozodzorera
uku. Aiwa ndinomudzorera kana iye atadza uyu ikapu remundibvumirei kumudzorera ndinomuchengetera ikoko kana oraiti ndakutochinja maidhoku imbopaiwo vamwe vagochengetawo ndochengeta ari kune vamwe weikokuramba pamudini. Ndakachida kubvunza mai manomano nadhoku kuti pamakudzosera mwana uya kuvabereki wake muri kudzosera nerudo here makafara here makagumbuka? Aiwa ndikudzorera ndakafara kuti ngazvibve kwandiri ndakundikana kana muchidzosera nerudo. Ini nditoriwo nelimitation semunhu wenyama, ndinogona kutokundikana kutotaura chokwadi kuti tete kutaura chokwadi inini ndakundikana kugarisana nemwana uyu kutaura chokwadi. Hatigoni kukunda tega muna zviziva zviri kuti ndiri kutaura murudo tete chaizvo zviri pamwoyo pangu. Nyangwe Mwari vacho havazodi. Ndinorambidzwa here as a virtuous woman. Ndiri kubvumirana nemi tisu tiri tutu hanzi tiri kubvumirana. Ndiri kudzorera tete mamhunzi nagogo chavanamira ndiri kudzorera murudo ndowedzera muri kuda ndosaka ndiri kuti kana murudo macho mandiri kutaura ndosaka ndatakura ndichiendesa nechikafu ndichiendesa nehembe ndichiendesa neschool fees handisi kuramwa pandaramwa kandepandati inini baba munini ndavachimbotorawo. Aiwa kurama kunogona kureva kuti handikumuchengeta handisina basa naye apa ndezvekungoti kuti tirambe tiri hama. Munoziva kuti Abrahamu chaiye anetsana naLoti anoti ngatimbopatsana tiri hama kuti tirambe tiri pamwe chete vafudzi vedu varamba vachinetsana but akaita action inotaura akatomunamatira akatomuti chisarudza kwauri kudayo kuenda chienda ende hama yake yapinda mudambudziko akateera akanombatsira. Saka ndosaka tiri kuteera kane chikafu ichi kupatsana kana tanetsana achizi chitema. Amen. Abrahamu akatoti ndanetsa vafudzi vedu vanetsana ngatichimbopatsana kana tanetsana newatiri kuchengeta naye kana chibvira asi situation inosiyana pamwe inherera pamwe chahana kwekutoenda atoo mutoro wandingoti Mwari chindipai simba ndigone kuita sei kuchengeta mwana uyu kuchengeta kuzandina kwekuita sei kokuendesa. Ngatipei mashoko edu ekuvharira nguva yedu yafamba mashoko edu ekuvharira bebi kune vamwe vanhu vakakuzurwa mwoyo nevanhu vavakachengeta. Munoziva kune vana vekuti wamuchengeta akukupuma uroyi. Tinoda kuvapa mashoko ekurudziro tichivakurudzira tichiti kuti vakakuzurwa mwoyo nehama dzavakachengeta zvekuti nanhasi haagoni havaonani eye to eye but iwo wakaita zvako zvese pamwana iyeye tingavasimbisa tichiti kudii? Ini ndinoti se-virtuous woman ramba uri pamabvi. Mwari vanopodza kurwadzikana kwaunoita. Tikaerenga kuna Peter anoti iye akati achitukwa haana kutukazve asi akaisa mhaka yake kuna iye unotonga zvakarurama. Saka kana wakarwadziwa pamwoyo mabvi achakubatsira kutaura nedenga denga rinokunyevenedza mwoyo. Yes. Ini mashoko angu ekupedzisira kune vanenge vana takachengeta vaakugumbura kana kubloka mafoni kuti vasataura nawo ndeyekuti kana kuti uri muroyi ngatirambe tichivada ngatiratidze rudo rwedu kwavari ngatitry by all means kuti titovatsvaga titaure nawo. Tiri nehama dzinoda kuchengetwa mumisha yatakaroorwa kumisha yatinobva ngatiitei zvakanaka. Pamwe pacho tinosangana nemadisappointments ende usachengeta munhu uchiexpecta kuriwadiwa. Iwe ita basa rakanaka nekuti uri kuziva kuti zvindo zvakanaka ndo murayiro waMwari wekuti tibatsirane mukugarisana kwatinenge tichiita. Ivo vari kuchengetwa vacho mwanasikana mwanakomana chengeteka. Kune vamwe vakachengetwa wakachengetwa namai guru wakachengetwa natete wakachengetwa nambuya. Torawo mukana wekungoti thank you mbuya makandichengeta. Chingotorawo zvakanaka usabate zvakaipa. Zvakaipa zvinowanikwa ende tiri vanhu tinokanganisirana ngatigonei kuregererana. Pawakakanganisirwa uchichengetwa usabatirira ipapo gona kuregerera. Pawakakanganisirwa uchichengeta munhu usabata ipapo gona kuregerera. Mwari vanotibatsira. Regai tikumbire gogo chiwanamira watinamatiri. Ngatinamatiri baba wedu vari kudenga. Toda kupanda mangwanani ano nekuda kwekuti matipa mukana wekutizivisa kuti tiri hama paukama hwedu iwohwu
kune zvinogozha kune zvakareruka. Kana zvogozha tongotondera kuti kana mwanakomana makagozhwawo pamuchinjikwa. Saka naizvozvo toda kutendai kuti nharo ipapo ichazobuda kune vanhu vakawanda, tikwanise kuongorora kuti tiri papi kugarisana nehama kwatiri kuita. Maita henyu chiva yeminesu patinonga tichiendera mberi nourongwa hwenyu. Mumbiri inogara nokusingaperi tinokunamatai. Amen. Amen. Uyai mwimese munodisa tenzi, tinoimba rwiyo rwake, tinoimba rwiyo rwake, nekumira pedyo nechigaro chake. Yesu toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga, tinoyenda kuzioni kwakanakisa kwa Mwari. Tese tinoimba, tinoziva Mwari, tiri vana vekudenga, tiri vana vekudenga, totaura idi, totaura idi, toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga, tinoyenda kuzioni kwakanakisa kwa Mwari. Tinofara pano geza Mwari, tisati tasvika apo, tisati tasvika apo, musha weZioni, musha weZioni, toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga, tinoyenda kuzioni kwakanakisa kwa Mwari. Ngatiimbe kwazvo, tinorega kutya, totewera Emmanuel, totewera Emmanuel, kunyika kudenga, kunyika kudenga, toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga, tinoyenda kuzioni kwakanakisa kwa Mwari. Isu toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga, tinoyenda kuzioni kwakanakisa kwa Mwari. Isu tinoyenda kuzioni kwakanakisa kwa Mwari. Isu tinoyenda kuzioni kwakanakisa kwa Mwari. Isu tinoyenda kuzioni kwakanakisa kwa Mwari.